Maswera sei mhuri yeZimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kekutanga kukuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana uchinge wagara ukasubscribe, don't forget to comment and share this video. Nhasi mhuri yeZimbabwe takuigirai nyaya yabuda nepadema apo, nyaya yevarume vamuri kuona ava two vari kunzi varume ava vakaba mombe, then nyama yemombe ikanamirira musoro. Ndofunga muri kungoona papicture iro varume vakasungwa ava, ende nyama iri kunzi haisi kubva mumusoro mavo. Mhuri yeZimbabwe, funga muri kuona polisi, mota yepolisi irapo yekudema. Ndokwakaitika chiitiko ichi, chiitiko chashamisa vanhu vazhinji kuti zvakadai zviri kuitika here muno muZimbabwe. Ameno munoiona sei nyaya iyi, mhuri yeZimbabwe? Shamisa vanhu vakawanda. Mhuri yeZimbabwe, tichingopa yambiro vanhu vese vari kuba kuti aiwa, chenjerai, chenjerai, kunze hakusina kumira mushe uko, hakusina kumira mushe. Chenjerai vanhu vari kubata mishonga. Mhuri yeZimbabwe, ndonyaya tatakuigirai muzuva ranhasi. Tiudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.